Sekhales Tawanda Banditi akamhanyiswa kuchipatara. Guys, he was admitted at the hospital. Things are not looking good. Asi iye Sekhales akadedzera kuti musavhunduke achisi chirwere chemukondombera. Isusu seTFFals TV tinongoti we wish you a speedy recovery, Tawanda. Hi guys, welcome to TFFals TV. If you are new to this channel, please subscribe. But if you are a returning subscriber, welcome back. So guys, ndo nyaya iripo. Sekhales akanyora izvi asati amhanyiswa kuchipatara, asati aadmitwa. Akanyora achiti happy new year mabhanditi angu, dai Mwari vakupai zvido zvemoyo mukurarama. Sevateveri nevatsigiri vangu, mune kodzero yokuziva kuti bhangwela renyu bhanditi renyika nyama dziri kurwadza amana. Vamwe vanotitesta nemaziso, vamwe nemaziviro avanoita, asi kune vane ruzivo nema-acids and ulcers. Vakoma nema-ulcers vanokuudzai kuti hapana musiyano, ihuku nemazai. Hama dzangu, masini aya ari kuda kundisakadza. My advice is eat and drink healthy. Zvikafu nezvimwiwa zvazara muno hazviko. Handingashuviri kachirwere aka kana kune mhandu yangu. Madzisahwira angu mahwane aya. Kana AIDS inosara pasi, hanzi kana AIDS inosara pasi. naSekhales adedzera kuti huku, hanzi huku yepaChristmas chaiyo vaibheja kuti handimbofi ndakaidya, asi naMwari takangobudirira. I've been trying. So guys, ndo nyaya iripo. Sekhales ari kudedzera kuti iye kachirwere aka haakatombokashuviri kuti kauye kupi kune maenemies ake. Handinyasozivi kuti ndechipi chirwere chacho, but mukatarisa anenge ari kutaura kuti chirwere chechikafu, chekudya nezvinwiwa. So we wish Sekhales a speed recovery, because right now tichitaura mukomana akamhanyiswa kuchipatara. He was admitted. The guy is not feeling well. Munongomuziva mega Tawanda guys kuti ndiye akaita kuti Zim Denzel inakidze nani naSoldier Love. Soldier Love achiri mupenyu, munongoziva mega madhisa vaiita vachiita dis after dis. Plus futi iye Sekhales muindustry music uyu hamunhu asingafariri kutaurisa too much. Munhu anongofarira kuzviitira zvinhu zvake akanyarara. Saka nesuwo tinongoti we wish you speed recovery Sekhales. He's a good guy guys. Munongoziva mega even mayouth imomo muHarare ndiye anowa empower, ndiye achitofamba nawo achivaipinza mustudio achigadzirisa nyaya dzacho dzese. Saka we wish you a speed recovery Sekhales, because he was admitted to the hospital.